yangu ndomtora somwana nokuda kuti ndatumwa sababa ataura akuda wega pachena ati nyaya iyi ndinoiziva asi ndisati ndabudawo panze ndoda kuti ataure zvishoma shoma zvaachakunda kutaura mozomubvunzawo zvechokwadi tikamupa mukana wokutaura mudzimai wangu akati adzvuke ndinovaziva ndingagara nawo kana kuita kaviri wachirara wese no kana kwanzi kugara nawo ndokurara wese pane chandoziva mukadzi ziye waizvitire kusangana nawo okay pamairaramisi mairaramisi nodzivirira kai makarara kangani ainge achipfeka zvakaita sei makatanga kusangana papi kushopu wani mushopu manje pamukasangana takawana nyaya uyu murume anonyaya isu kuti tikusvine kuti iwewe bvuma chete uri kuramba ndopai panonzi kashiri kanyamukuchenjeredza kanobatwa nourimi kakabatwa gumu kozobatwa bapiro kobatwa muromo kawira futi no. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grouting. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. taura pamukuru chakamira nyaya ikaitika ndeyokuti ndozokata dzvuke kuti chikomba chomukadzi wangu chokuti ndikaona foni nhamba dzadzvuke dziri mufoni yomukadzi wangu ndikabva ndatora foni yomudzimai wangu ndobva ndaopena chida kuona kuti zvakamira sei topa ndikaona nhamba dzadzvuke dziri mufoni ndabva ndadzidhirita. mira iwe uyu mukadzi akachonjomara pogara uya kunogara chovhai bhenji renyu chovhai munofanira kuti kana mutonga vanhu ivo vanenge vana matambudziko munotora vanhu vese panyika basa rangu rogara nemi raitaura ndaona nhamba dzadzvuke dziri mufoni yomudzimai wangu ndakabva ndadzidhirita ndakanyarara handina zvandikataura kumudzimai pachezvangu mupfungwa dzangu ndakangoti hunhu hwadzvuke iwe akunotaura papa iwe unotaura kuzasi uko enda unyaradza vanhu uri kuzasi kuite pana patikutesi pakunzwa iwe ndadzidhirita ndikanyarara ndikangozvisa mupfungwa dzangu ndikati nhamba dzandaona dziri mufoni omu hunhu hwadzvuke ndinohuziva muno muvhireji regai ndimboona kuti zvinombofamba sei itsuro yandaona yandingaimutse ndisina uta maoko regai ndimboona kuti zvichapirira papi apo makanga muri muna machi akupera ndikagara ndichitresa nyaya iyi April ndikaona mamovements yakanga yakiitika pamba saka nerimwe rozuva tagara svondo rapera iri paseri ndikaona mafambiro ayakaita kuri kumadeka achiperekedza shamwari yake vachibva pamba saka iniwo ndikazongoto regai ndiende kuna tsano ndotora chidhishiro gejo nomuromo gejo saka ndo kusaiti kwakaendawo mudzimai wangu
mafambiro yaaita ari munzira ndichamuona ari 1 asi zvikangotora kungondikachamadza kuti ko chichanga chimboita ipo paakakotama panga akapfugama ari 1 zvinhu zvikatora kundinetsa ipapo ndikafamba ndikaenda kwandaenda ndasangana naye akatokanwa kuti ndimi muri kuenda iri kwandiri kubva ndikati tikasiyana rwendo iwe inini ndiri kuenda kwandiri kwandiri kuendawo munondiwana ndiyewo zvichokwadi akafamba akaenda kumba ndabva ndasvikawo kwandaenda kwekeko ndikasvika kuwana tsano asipo ndabva ndadzoka tikangoita kunge kakuteerana nomudzimai wangu achisvika pamba handina kutora kana 3 minutes ndabva ndasvikawo pamba akangopinda mubhedroom zvonguva diki ndobva avhura dho achivharivhara ndichipindawo mumba saka hana yangu ikarova ndabva ndatanga kurangaridza kuti ko hana yangu zvairi kurova chii changa chimbonyanya kumboita ipo paya saka ndikabva ndati hamuna mvura yekunwa rega ndiende ndonomwa mvura kukisheni ndoma ndikazomwana ari achiona mavhidhiyo pafoni saka zvadaro ndanwa mvura ndabva ndati avana angu chindipai foni yangu ndakaenda kunorara iye akasara akadhonza kanguva ari mukisheni imomo ndokuchiuya akandiwana ndichiverenga bhaibheri riri mufoni ndobva akuonawo zvandaiita sei pafoni paya chinguva ndikaona kuti mabi angu anenge akubiwa nehope ndopa ndikati no madzimai ndikuona unenge wakubiwa nehope ndinomazuva andinaye ari kundiremera chii changu chimbonyanya kumboita parodhi apo zvakachinzi konozve ndikati mapfugamiro yangu ukaita handisi kuziva kuti wangochinyorei kukotama here zvakachinzi ndinonyorewo zvangu ini nditozviziva kuti mudzimai wangu zvokunyora zvinotomunetsa kana pafoni chapo chapo ndinotomudzidzisa kuti unodai kudhita haagone kunyora mameseji haagone ndo zviripo ndikati ndoda kumbokubvunzawo mubvunzo 1 tusati warara tipindurana ndikamboona phone number dzokwajuka dziri mufoni mako ndabva ndadzidhirita handina kukuudza kuti ndadhirita phone number dzadzvuke asi ndazosecha inini mudhirowa rinogara mbacha dzako ndaona munotupepa twanga turimo twanga tuno manhamba anokwana kuita 4 asi yanga isina kunywa mazita manhamba achiteyo mafoni pachezvangu ndatora nhamba dziedzedzi ndabva ndadzisecha kuecocash ndazoona nhamba dzokwadzvuke dzikanzi Ephraim Dzvuke ndabva ndaziva kuti kwenguva nemugarisani wangu Dzvukewo dzimwe dzacho dzakadzi rutendo gutsaro ndanaambuya saka dzimwe dzenetihani hadzina kunge dzakanhengena 40 dzimwe dzachona ndodzokwana ambuya 42 ndodzokwajuke 2 ndodzokwana ambuya zvikumbofamba sei saka nhamba idzodzo akatombotanga kumbodziramba achiti nhamba idzi ndedzeshamwari yangu yandakaperekedza inonzi Maichiro ndikati inini handisi kutaura zvomukadzi womunhu ndikutaura nezvako nokuti iwewe ndiyo mukadzi wangu ko zvamaichiromo zvapindira papi zvakachinzi amaichiromo ndowakadzisiya pano ndikati amaichiromo ndinobarika here inini naamaichiromo zvakachinzi aiwa ndikati kosaka zvapindira papi nditaurire chokwadi iwewe nhamba idzi ndikambodzidhirita apa ndazisecha kuecocash ndaona futi Dzvuke kumashuromo zvikumbofamba sei mudzimai zvakachinzi aiwa zvidiki ndichaenda kutora amaichiromo pachena kunzi ndiite sei wauya wapupure chokwadi chavo ndikati ko vakazoramba Maichiromo vakasiyiwa nomurume wavo through kunetsana naDzvuke nhasi iwe wakunetsana nani neni zvikonziwa nani naDzvuke ndibudire pachena mudzimai zvakachinzi aiwa rega ndichaenda tabva tarara kumapasi 12 saka ipapo ndikafonerawo anatezvara nanatete ndikati ndonyinawo yandiri kunetsana nomudzimai kuno kuusiku unokudai saka zvanga zvakuda kuti imi mumwewo tionesane tiri pamwe chete handinyari kutaura mazuva anokuda kuti ndiri munhu ndakarora ndakabvisa pfuma kwatezva zvavanotoziva mudzimai wangu ndakaita zvokukirwa pamwe chete naatete kuti perekedza muzukuru uyu murume wakatibvisira pfuma zvatagutsikana nazvo saka ini ndaiimba naizvo zvechokwadi makuseni kuchichena kunze vakaenda madzimai kunotora Maichiromo akabuda pamba wachiti ndoda kuenda kunotora sekuru wauye wanzwi nenhau iyi saka vakabva vaenda paMaichiromo paipa ndokuchiti amaichiromo ndatorewa foni kumba uko pano phone number dzawaona saka pa handi munonzwa kuti zvakamira sei awachataura chokwadi chavo tikati amaichiromo wayabva ndifonera uye kuno baba munashe ndoda kuita sei
ndoda kutaura nemi svikai kuno. Ndikati aiwa ina handina time yekusvika ikoko, ndoda kuenda kumunda. Zvakachinzi zvinokodzera here kuti ndiuye ikoko? Ndikati makasununguka, uyai. Wabva wauya zvakachinzi ko tinyepeka kuti zvakamira sei? Ndikati mai Chirongwa, ini handina kodzero dzokutaura nemi muri mukadzi womunhu panyaya yaMamunashe. Ndanga ndichida sekuru nokuti ndiwo amai wangu wandinokwatisa kuturira mazwi aya yokunetsana kwangu yokunetsana kwangu nomudzimai. Zvakachinzi ko hazvigoneke here kuti tingozvitaura tichizvipedza. Ndikati imi chikumbonyanya kumbokubatai batai chii mai Chirongwa? Ibvai panapa nzukano zvimi panapa amai Chirongwa. Zvechokwadi amai Chirongwa akabva saka ndipo ndakudzokera. Ndikati adzokai hanzi aiwa tichingoitaurai tione kuti ngaipedze sei. Ndikati uraita hapana chakaipa, pamba panapa panomurura akarura mwedzi wakapera nomwana wangu. Saka ini zvokuzoti ndozoita ngekafumuka panomurura ndinge ndisingazvidi. Taurai nyaya yenyu ndikuiona sokunge kareruka nofunga mungozviziva. Zvachinzi amaMunashe taurai nyaya yenyu ndione wakutsika-tsika. Ndopandakati tanetsana nenyaya yefoni nhamba dzotupepa utu. Ndabva ndawanangidza tupepa tuyetu. Ndikati mukutuona tupepa utu nhamba idzi munodziziva here? Zvachinzi aiwa handidzizive. Ndikati ndadzisecha kuEcocache dzabudisa zita rokuti Ephraim Dzvuke. Dzimwe dzachona idzi ndodzokwanaambuya kuseri vari vanogara kuTabix. Ndinowaziva totombofambirana, vanotomboya futi pano. Zvino manje amaMunashe panyaya dzefoni ko inini ndaizokupawo foni nhamba uchidzichengeta kunoku. Ingova ndiri foni yangu iyi kabhegi kanogara foni yangu aka ndaitadzawo kuisawo tupepa twachona here mufoni mukabhegi aka. amaMunashe usada kuda kushungurudza murume uchidaro. Ndikati aiwa mazwi akanaka nokuti imimi muri mukadzi womunhu. Ndangati chito changu toti imhosva kunanga mukadzi womunhu kuti ndo zvazviri. Saka zvamabuda pachena amaMunashe ndiudze kuti zvikumbofamba sei hezvo uyu waungochitaura usiku hwese akurambira unochokuita naNdzvuke kai. Zvakachinzi aiwa haka vakafamba distance yofunga ma 12 meters wachibva patikangatira kuti wakaenda kutora sekuru. Saka wakazoona kuti pandiri kuenda pachina umbo wachina haya pachisina ndabatiwa nonyaya. Vakabva vatanga kundituka wachindishoropodza. Ndikati iwe uona papamba panapa panomurora tasaona atiza apinda mumba. Zvichokwadi tikatora kunetsana. Ndobva pazoya munin'ina wangu anonzi Ruben. Ndobva tigarisa pasi. Zvakachinzi mukoma chii chikumbonyanya kumboitika. Ndabva ndamutaura zvakachinzi onai amai guru budai pachena aka kuti ndo zviripo nyaya ipere isaenderere mberi. Zvakachinzi zvechokwadi zvavari kutaura kuti muna Machi vakadhirita nhamba dzokwaAdzvuke. Vakandipa nhamba idzi aDzvuke muchoro mofunga wanditakura ndaichienda kudotito kunoona amai wairwara. Ndipo vakandipa nhamba idzi. Saka ndikazodziona dzisimo. Saka pa nhamba idzi vakazoita sokuzondinyorera futi pakapepa. Ndipo vakandikonza vachinditi ambuya ndoda kuzokuonai. Ndo zviripo. Saka pa watora wanyora nhamba idzi ndikabva ndazodzisa muodrop pasi pechi pembacha. Zvichokwadi nhamba izvo vakadzibata. Ndikati kuingwa nezvabuda zvakanaka wani ko usiku hwese ukadi kunditenderedzera ichi kundipedzera nguva yochiziva kuti ndo zviripo. Vakachinzi ndo zvazviri. Ndikati aiwa zvakanaka hazvene suro kungwara asi haikwire muti. Nyaya yaiperere panapa. Atete wako wachauya, baba wako wachauya. Ndoda kuti utaure nemo. Nyaya haisiyo kuti wakakukonza chete magara munotowira. Pandiri ndo mazwi ari kubva kwandiri. Vakauya naTete murume wavo wakataura ndiwo kuti hanzi zvichikwadi wakaita sei vakandikonza. Ndikavati handikudei mukaramba muchitaura mazwi aya ndichazotaurira murume wangu. Ndokutaura kwaaita. Atete wabva vasvika pakuti inini ndakundikana ndikukumbira uregerero kambozuma zvawakatitira mumusha medu. Asi ndikuona sokuti mukadzi wangu muzukuru wedu uyu mukadzi uyu ari wrong. Hazviitwe zvaakaita sei zvaakaita. Ndikati aiwa baba wachauya. Pakauya anofunga hanzvadzi vavo. Vakandiwana ndina sekuru Manene mwana wanzvadzi yaamai ndo sekuru. Zvakachinzi no nkwasha ndasvika kumadero kudai sei nyaya dzamukandishedzera dziedzidzi tichaita kuti dzitaure mangwana kwakachena nokuti usiku hunohwa ndasvika. Sekuru akabva ataiwa pakanaka tunoitaura makuseni. Takarara makuseni acho ndipo akazoti pamusoro itsano
panyaya iye yataura kuti chitaure, ndiri kuda kutora hanzvadzi yangu. Inini ndauya ndichizvimiririra sababa kana kuti sekuru. Ndoda kuti nditore hanzvadzi yangu titaure titu handibudire pachena. Ndapererwa ndiri kunyara nozvaukati titamukuwasha mumusha medu. Ndikati aiwa makasununguka atezvara kicheni ndiyoyi isusu taakumbobuda tikafamba ndobva taendawo panoka distance umbichana kunze kweyati takutandara zvichitaura nyaya. Vakakwesherana mumba machionesana. Ndipo vakazondishedza atezvara vachinzi svikai kuno mese. Tikaenda inini nana amai vangu vanonditonga na sekuru. Vakabudisa muromo kuti pamusoro itsano nemi ana sekuru matikuta panyaya iyi. Ndataura nomumwe wangu inini anova hanzvadzi yangu. Ndomutora somwana nokuda kuti ndatumwa ndisababa. Ataura abuda wega pachena ati nyaya iyi ndinoiziva, asi ndisati ndabudawo panze ndoda kuti ataure zvishoma shoma zvaachakunda kutaura mozomubvunzawo. Zvechokwadi tikamupa mukana wokutaura mudzimai wangu akati adzvuke ndinovaziva, ndikagara nawo kana kuita kaviri. Saka ndikati aya pakanaka baba. Ndobva wabuda tikachinzi zvizhinji zvamuchazosara muchibvunzana. Kaviri wachirara wese. No, kana kwanzi kugara nawo ndokurara wese. Oshona. Saka zvadaro ndikabvunza ndikati nhai madzimai, inini uchindoona chimiro changu ndichandiri nadzvuke tikasiyanei. Zvikachinzi hapana. Ndikati kwaiwa kufadza nyama. Wabva wanyarara. Ndikati zvazvakaita manje tarisawo nedzvuke toshandidzana naye kunyaya dzokurima tichibvunzana maadvertise tichionesana. Dzvuke ndichimuona ndotomuona samukomana kuti mudzimai wadzvuke wakarora kumwe chete namukoma wangu inini. Kana ndichimuona ndotomuona kutora samukoma. Kumwe kwacho vana vadzvuke vakatora hanzvadzi dzangu inini. Ndini ndaitonyora list rokurura kwavana vadzvuke. Kana uchita maitire akadai saya ukuzvitora sei? Chete kungoti pama-ages ukajiwa nopfungwa nokuda kwokuti Dzvuke it was 72 pakuzvarwa. Ini 1981 iwewe 1987. Saka so pano zvakakuita toti apana kudirira asi hasati abudirira. Kuno yese misha yakaparadza iyi inokwana kuita mitatu. Wangu ndowechi4 achiputsa misha ye1 Dzvuke achiparadza Dzvuke uyu mumwe akatosvika pakutofa nokuda kwaDzvuke. Ndozviziva pakugarisana kwedu muvillage. Saka nyaya yangu haiperere papi pano mudzimai. Zvandakuchita mazwi yawataura nofunga hama dzangu dzese dziripo dzanzwa mazwi ndakuchiendesa kupi kwaSabhuku. Saka ndikamubvunza ndikati ko pamaifadzana pachona madzimai chii chakanga chamboitika panapa? Hanzi pandikati muri wapera ndichida kutenga machanisi ndopandikasangana naDzvuke. Ko pechipiri pandikaenda kutenga mafuta ndopandikasangana naDzvuke. Nguwai hanzi kumanhirwe zuva radai sei ndopandaenda ndikati ko pawaibva kuona kusangana naDzvuke inini wainditora sani mudzimai. Zvikachinzi saka zvikasiyana here? Zvikachinzi hapana. Ndikati alright hapana chakaipa. Ana atete wachona wabva wauya. Zvochokwadi ndakabvisa mbatya dzangu. Ndikati zvandiri zvino mudzimai uri kunditakudza papi ndikasiyana naDzvuke. Zvikachinzi hapana. Ndikati handipa kuzvona kuti ukosviparadzira musha wako. Hapana chakaipa titaonesana handitika. Saka nyaya yangu ndakuiendesa kwaSabhuku. Ndikaendesa kwaSabhuku Chikotora nyaya iyi. Ndobva ndataura sokutaura pandaita ikoko. Mudzimai akabva apupurawo sokufambidzana kwaaita naDzvuke. Urema hwakanga huripo pamudzimai wangu ndahutaura kuti ndozvisa kuti kunyora chako chaiko kunotomunetsa. Pafoni chaipo ndotoita kutodzidzisa. Saka nhamba idzi zvechokwadi akati ndikadzipiwa naDzvuke ndikakwana zvakwana.
Pane shandudziwa kumukadzi ziye. Okay, good. Shedza mukadzi wawe. Aiwa. Siya ikoko. Panozva tangu wadzokera pandecha. Kana kuti mirako. Nawe. Pawaenda kunotenga machanzi. Waizvitire kusangana nowe. Okay. Pamairaramisi musina kudzivirira kai. Magarara kangani? Ainga achipfeka zvakaita sei? Matanga kusangana papi? Baba ndandomutenga machanzi kushopu wakalisto. Kushopu wani? Wakalisto. Kushopu manje pamukasangana? Kunze. Pamwe pacho? Ndinotenga mafuta. Ndipo manosangana kuti kushopu iko. Mukakova. Alright. Wenda kupanze. Iwe mbenda panze. Iwe mirako. Iwe enda panze. Stella. Ngati ngamire pasaida. Ndasaenda kwaenda kungamire ukwatoza. Teerera. Nyaya idzi dzinote joke kuona vanhu vashuva vakadai vakaomerwa. Saka ndinotsvaga kuti pandinowina napo ndepapi. Mwanzwa ndichibvunza apa kuti makasangana mukakova ndogara kweri pavanogara. Unofanira kubvunza kuti ndakushanda basa renyika. Ngawe. Uenda kugara. Mukadzi wako uchimurora ane nguva here yakambogara kana kuchichidzwa achishandirwa kunzi anopenga? 30. Ane makore mangani ekubereka? 38. 38. Iwe une mangani? 45. Waro dambudziko rakaitika. Dambudziko rakaitika ndire kuti ushu. Ukaberekwa gore ripiwe? 72. Basa rangu ndiro kutonga mukoma. Experience yangu yakawandisa. Zvaukaita wakatadza. Nduga kutaura zviri fair. You are total 100% wrong. And otherwise, maitiro wakaita kumwana uyu wakatomupa chirwere uyu. Anotanga kutonga iwe nhasi. Zvinzwa? Anotanga kutonga iwe nhasi. Ena handina site. Mambe tobada upapini. Ngomira ndikutaurira. Asi mwana mudika. Simuka waya kunewe. Pindura yari hapo. Mudzimai ndokuti andimuzive ndichifini namba dzekunzi. Mubvunze umurambire. Pandakadana nani mumatana. Mira akupindure. Umanyire. Ndanotenga mafuta. Iri nguva. Pangu ma7. Sekoma nguva. Pangu pacho ma8. Sekoma zenguva. Kuseni rumani. Mani. Statement ya tara mrumo zote kwa kuzora ngati zora. No, tera unze. Iwe zvaunoona kudai so. Zvaunoona kudai so. Usamuchichidzire mwana uyu. Tera unze usaiwe. Tera ndikutaura newe. Wazvinzwa? Usadherere vana ava kuti ndavana vadiki. Wazvinzwa? Transporter chichi. Tera unzwe. Uri transporter ya total 100% wrong. Anopenga kuda kutaura paakabvuma pamberi pemuru wakada kushumura mahara. Kwakarwa kumba munhu akatitwa ende munhu. Teerera unze. Teerera. Noti mama nani. Bonyara iwe. Mapusana ndipangu ya Bonyara ndoda kutaura newe. Naiwe. Akanga achikuda zvanga zvaita sei? Akatondona chifamba nzambeni kuda. Saka uri kuti uya akamumanikidza.
ema ndipo nguva yekutitaurisana kuyo ndozvandikubvunza ndati uya urikutaura maningiza apa pana kana chandikuziva apa pandionzi kugadzirwa ndiko kuti ndotaura chief ndiri pano kutaura wechifo kupa ndandisvikaponza ndikauraya munhu kutaura chief zvimwe zvingada kuti chamisika saka right sabhuku wako ariko sabhuku ndishongedza sabhuku chemukoma wangu aripo ndauya naye sabhuku uya vachiuya sabhuku handitika varipo watisimuka yasabhuku hawanyatsokunzwa mushemushe nyaya yeruhu saka pano tsvimbo yacho yasabhuku vanhu vandiwo vataura futi ndiwo sekuru vangu futi vanogona kuziva uya iwe unofanira kuti kana ukagara so vanhu vakange vataura unofanira kuti zvimwe zvacho onyarara zvimwe zvacho ona kuti tinozopera sei waifanira kuita quiet because haangade kuzvifumura mwana uyu kuti ndakavanza newe ndakavata newe kana kuti waita sei ini ndotaura kana nomunhu asinganzwe ndogona kutaura naye because experience yangu ndobasa rangu rokugara nevanhu ivavo naiwe chii chakaitika kuno uyu kuna mai angu vakataura vakati vanoziva dzvuke vakarara navo kaviri anorwara here uyu kubvira paukaona achiberekwa andakuti anorwara here pfungwa dzake kubva achirohwa nomuzukuru wangu uyo haana kumbonona sabhuku ndiwo akatonga nyaya tiudze mungu takawana nyaya uyu murume anonyaya takaiwana anonyaya kuburikidza kubva kuna amai ivova takamubvunza kairi amai vakataura kairi nokatatu tikamubvunza tikati amai vari kurwara here avo ende vakambo orit ko ukambovengana navo here zvese izvozvo takaedza kubvunzudza tikati wero isu kuti tikusvine kuti iwewe bvuma chete uri kuramba ndopai panonzi kashiri kanyamukuchenjeredza kanobatwa nourimi kakabatwa bvumba kozobatwa papiro kobatwa muromo kawira futi murume amai vakati chikomba changu hapana imwe nyaya ikataurika kupfuura ipapo next case chiendai mugara pasi iwe enda judgment yake anobhadhara mbe 5 ndatopedza chamwari kuruditsira next case ndine imwe case Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.